zvirevo 12 soro shoko hapana tosimuka nayo pa1 unoda kurayirirwa unoda zivo. Haleluya, haleluya. Inzwai, unoda kurayirwa unoda zivo. Iye wakauya pano unoda kurayirwa kuti azive. Anoziva, munoona? Kune munhu kuti chero ukada kumuti honai mapfekera maita dress. Iye anoti wakazondidzisa nhasi takura. Aiwa, asi kuti zakupera. Amen. Kana life minister chaanoti ndipewo mazano. Kana sabhuku anoti ndipewo mazano. Kana bishop anoti ndipewo mazano. Kana mutungamiri fundo anoti ndipewo mazano. Zvifambe zvakanaka. Amen, amen. Asi unoda kuvenga kurayirwa ibenzi. Unoda kuvenga kurayirwa ibenzi. Amen. Munhu wakanaka uchawana nyasha kuna Jehovha. Munhu wakanaka uchawana nyasha kuna Jehovha. Asi uchapa mhosva munhu una mano akaipa. Uchapa mhosva kune munhu una mano akaipa. Nai. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Munhu haangasimbiswi nezvakaipa. Right? Asi mudzi wakarurama haungazozungunuswi. Munhu haangasimbiswi nezvakaipa. Mudzi wakarurama. Chero dai ukanzwa zvakaipa zvipi, chero ukanzwa zvinorwadza zvipi, chero dai chimiro chiripo nhasi, mudzi wakarurama haungazungunuswi nezvakaipa. Haleluya. Amen. Mukadzi unoita zvakanaka ikorona yemurume wake. Amen. Mambo ndizwoiva. Amen. Amen. Amen, amen. Mukadzi unoita zvakanaka ikorona yemurume wake. No pane problem yekuti ndiri kubva kwandiri kubva. Ada kuti ndisikomuona kuti ndasindabona ndasi ndakapika atisazokutaura nemunhu. Aizvi. Kubika. Weta ungotambo unoziya. Mumwe anoona achitenga makani. Zviya zvekungovaraidza mukanwa mai varipo. Mumwe unoona achimbotendera kunotsvaga kudzengerana nekumaraini. Ari kumira pamwe chaona madiheni. Haleluya. Amen. Inowadikana handina dambudziko rokubikirwa. Handina dambudziko rokuwachirwa. Chokwadi. Ndofunga mumwe musi ndakamboda kutora hembe ndanyika mai vasipo ndakashaudzwa kunge amen. Unowacha hembe kuti zvaita sei? Muda kushurikidza uchirikadzi here panapa? Chimboni. Ndaine sisime yekuti kana mai vasipo. Vaiwa ndakorobva mubedroom medu ndatsvaira ndaita sei? Svanzi kunyeba pane munhu ari panapa ari kuyachisaira. Izvo aivo vada kuita zvinhu zvave vega. Haleluya. Amen. Unoona madzimai, runako rwenyu runodzoka kwatiri vana baba mukaita zvakanaka. Iwo hwoumhandara huya hwohudiki huya unodzoka unoziva zvakanaka zvikangoita unozwa kuti wangu